Apana here arida kuedwa guys here panapa. Oda mboedwa titauri panapa. Rasplat ari kumberi guys. Kana uchida kuedwa guys press pakanzi age guys. Now age you. Amene kuda achiza seko panapa Tony Tony. Tony yandimbozama kuinvite Tony. Amene tuda achiza seko panapa guys. Tony. Aiwa haasitomboripo panapa kuda. Haasitombobatika. Alright, timbokanda mumwe vanhu vari normal panapa. Guys, kana uchida kuedwa ita aid me. Isa Linda Bronx wasati dhako here timbokunzwa iwe. I'm curious kunzwa kuti Linda Bronx angada kuti chi. Linda ari kupiwa Linda. Sandaona comment ya Linda. Where is Linda? Okay, ndaona Linda panapa. Wapo wane chivindi. I'm adding Linda right now. So Linda is up next. I hope one chivindi Linda. Linda igwara guys. Ari kuchika kupinda. Linda we are pindi. Guys, Linda igwara. No. I declined more than 5 times, guys. Tony, Linda Aramba more than 5 times, guys. Aiwa, guys. Raitika banapa. Ina know tanakirwa banapa. What I know tinasika. Ndamboko daita mochala. Ngambotasa natanga ku live nguva guys. Ko ini ma hours mangani before sataenda. Okay, it's bo. I still have 2 more hours before I go on. Went about in 2 more hours. So guys, aripo irada upindere. Kana sipo mugonduza tapana da upinda. Who's Amanda? Kwanza pana Amanda da upinda guys. Who's Amanda da upinda guys? Kana da kupinda wote Kuhumana wote Kunyeya wo hapana zvakangoshata. Saka whoever guys wants to come in, you can come in. Kunyeya Twitter makuwa. We can talk about anything. Tishingonakira though. But never take anything guys that not too serious because don't go problem guys. Saka kana uchida kupinda mrani mboeda musikana uyu. Yeah. Oh sorry, I'm waiting William. I'm aiding you right now. Let me aid William. Wasingade kupinda ndezvenyu. I'm aiding William right now. Yo, kasidoro racho radhaka. Tiamba nebasi. Hello. Debo German. German kamdora kakachitaura chokwadi wa. Akamdori kanotaura chokwadi kaka. Ameno tikanonzani zita raSplat kakaipa wangu. Asitara shoro rufuna unyatsotsvagirwa chero rekuti kaite celebrity kamdori kari kumbera. Akadori kari kumbera? Akataura chokwadi zvakawanda. Yo keywords ndapa wabata iwewe. Keywords ndekuti vana kurambana macelebrity 1 2 uyu mukuru webeans uyu ane maquestions akawandisa atokonzeresa nekuisa DNA yake ndo mawords andabata ine because nyaya DNA manje yakuramba ichinetsa manje chakuda uchibvunza kuti saka mukadzi akazvibvumira here DNA because mazuva ano unogona kugadzisa mapepa efake ndechokwadi here because mukuru anoningirira anobudisa zvose pasocial media zvichiitika dai takaona chipiwa akangoposta riri bepa taakudhauta kuti but investi yangu kwanzi depa kwanzi kanzi nemota diki anoposta mota hombe zvikanzi iyo hauna cash anoposta mareceipts zvikanzi iyo wapera cash anoposta chii but pakadza nomboro diki haana kuposta pamwe ari kuposta mwana makuseni mani ina zvangu hamndisingochani but mfesu yawo haungaite cash yotamborombe no it's impossible zvakafanana jinimbi zvake mfesu yake aripo hatuke vanhu but ane cash but kwanzi blambi diki mabhebha anondiudza ini ndozvandakaudzawo no guys no homo no nothing but ndakaudzwa izvozvo pane bhebhi rakutineo rakauya ikanzi muatake nezvizvinga no evidence yako ishoma kana kuti muatake unza evidence yakawanda ndikaramba ginyimbi zvikanzi naye nemabhebhi ekusouth africa anongotisvira but kamboro kakadiki it's a 2 minutes guy aiwa mwari akupe zvese no mwari akupe zvose nebhegi
Mwari akupe zvose, but inangwadi kunyepa wangu. Begi ndinorida but I cannot afford to have a small dick. Ndo pachokwadi wangu, no homo face wangu. But ndo pachifair fair. But the reason why Stana, only the children can stand because of Blambi. Ndo chokwadi. But on board one thing manje kuti Stana takaona film tikaona kuti Stana anosumudza mureza nezvakadai but manje ka ona confirmation kuti vanhu vese one thing chavanogona kusotaura vari munyaya macho vakamboenda naStana kwakadai vese vanotaura kuti aiwa Stana anosumudza mureza italent mureza aiwa mwari akupe zvese ndatozozviona nhasi kuti Stana kuchena kuya manje ka zvese italent kubata basa kwakadai so italent nekuti ukaona celebrity rinenge maex aStana soka vese vachingoramba vachingodaka haikumberi pokelo yeye ane keshi dzaanazvo achirida kusvigwa naStana. Kwewo unotya mazita, ina nditye mazita, ndotaura mazita. Ndotya mazita the reason why pokelo asikazasvigwa naStana akubhadharisa kukwirisa mazuva ano. No problem Stana asikazakwiri. Mandla unoona manje since dawe palife pako. Hello? What did you? Yeah. Sorry pane munhu angakufunda. Inini since ndapinda palife pako manonzi mai ma request acho akutondiwandira. Ndatikamboziva kuti inonzi chi ndichazopedzisira ndakuona ma request akadai but kutaura chokwadi ka Stana basa anobata because pane vanhu vakungoya kuinbox vakunitumira message kuti wataura chokwadi hako but Stana basa is very good. Pana umwe vatori ne-DNA yacho yekuratidza kuti aiwa Stana anogona basa. No, inini handinyepa wangu, handitaure zvokuhumana wangu. Kana handakutaura ka vamwe mabhebha akurwadziwa kuti iwe Mandla uri kukwira naStana here. Futseke iwe ungandifunza ngakukwira naStana. Unless kana munhu anondifunza mubvunzo wakadaro aikwira nababa vake. That's the only way you can ask me this stupid question like that. Pane one munhu andisendera message anditi hanzi taura point dauti uinzwa hanzi iwona kuda pamamishima chitaura unoshanzwa kuti I am a ghetto youth but hanzi Olinda akutaura kunge maghetto youth. No, for you Olinda akari musaladi kudhara iwe. Olinda kozvina kutaura kunge munhu akutaura kunge boys dzechighetto. Stana did a good job pana Olinda for you. Akamuchinja from being a salad kusvika kughetto. Inzwa Olinda damubvunza kuti iwewe iko zvino nyange wakadzokera neboys iri proper. Zvazi boys iri proper dzingati wana Titan ka. Wana Titan ndo masalad ka mazuva ano aya. But Stana asi a proper guy. He's a ghetto youth guy. He's a ghetto youth guy arongoenjoya ka life ngesusu. Olinda ane chighetto mukati. Olinda pandakataka kutaura naye pamalive achindishauda aitaura nechirungu all the time. Because you know Olinda she can finish a live asina mboisa chirungu nyika wakawanda. Ini ndasina mbobhatariso zvangu pandangodzwa umwe munhu achinditi hanza Olinda uta mene zviri kuitika nefoni yaJamani wangu. Hello? No, Olinda wangu akutaura kunge munhu wekughetto mount adzidza kuti ndo zvinoita zvechighetto iti. Hanzi nevamwe hanzi Stana is overrated, is not attractive at all. Iwo hanzi anodiwa zadzai. Nokuti Olinda akutaura something chiri nice about Stana makurwadziwa mwoyo. Mama. Aiwa but Stana sando dzake zvakaiwa to be honest pana vanhu vabva ina ndiunyepera wavo foni yako rita chifriza German foni yako rita chifriza minute ndawa aiwa mira ndise wifi aisa wifi wangu wabhoyi kuti ndakukunzwa because wangu wachibreaka wangu aiwa ndikura kuti for maghetto youth Stana kumberi bozi anapokeloyo ukaona wachita ma 2000 likes in 20 minutes akumberi kana anzi Rasplat ataura chokwadi
ataura zvake majokes ake but kuna stana majokes unoshauri kutaura joke rekuti chii. No, Rasplato vari kuseri wangu. Ondani ari komenta kumasure. Ameno vanhu vari kuseka anzi pane munhu anditi anzi ndemuromo nenge poloni. Iwewe? Hawana mbosiyana newangu Germany ndoro whisky. Inonzi whisky wangu. Wazi inonzi whisky. Aiwa, inini kutaura chikwadi Hatina mbosiyana zve, iwhisky zve. Iyo wangu ini ndakanzi ndine AIDS wangu svika ndavaprovhira pamaresults ana AIDS yacho. Vanhu vaimata wangu watevedzera unotemwa nemusoro. Shuwa imata vanava. Ukarekera watevedzera unotemwa nemusoro imata. Alright, Mandla, ndine question 1. Saka iwo uka-invite kumuchato wa-Olinda naTaitan unouye? Ndiri DJ kana as a guest. Zvese zvawade tomboti alright DJ. Toti kuri kunzi kuri kuya MC naDJ kubva kuAmerica. Koti uri invited as a guest. Une iweyo +1. Samazi ari kuuyawo +1. Unouya here? Stana ukuthi wangu inini ita zvawada. Iwo as Mandla unouya here kumuchato wake Olinda? To be honest, muchato won't be my first priority. It not depend on the background. No, the rules are fair. Muchato, it won't be my first priority. So it depends on the background from Brandon and from Olinda provide a ticket. Ticket to fly. Fly onza aiwa Mandla. Ndorengera kutora ticket to fly kuzosvira wakadzi wekulanda nini ndendiri stupid yakadini. Ndikuvudza pachangu. Aiwa ndikubvunza question kuti alright once ticket. No, ndesikasavinge muchato ndikungazoskwira wakadzi wekuEngland. Ndagara ndine shungu zvokukwira wakadzi wekuEngland. Ndozvandichivinga muchato ndichauya of course ndoenda. So as my way of showing respect, but chinhu chandavinga kana uchiya bye ticket rangu ndogara 4 days muLondon. Ndoita zokuti ndokwirawo vanondidawo. Maybe ndingaone love. Ndopa fair. Ndinoya. I don't even need approval from Stana. Ndinouya. Yeah. Because Stana ndi baba wangu here. Alright. Saka zveshuwa zvikanzi kumuchato uri kuuya zvisho unouya. Handisikuita DJ pamuchato. One thing ipapo ndoramba. But zvikanzi ndinouya as a guest ndinouya. But handisi ndikuuya zvangu for muchato. Muchato chipera. Handina kuti trip yacho vandi lock down. No. I'm only locked down for that night yemuchato kuti ndiuye kumuchato. Ipapo that's a guarantee ndinouya. But zvimwe zvose nditsvaga wakadzi wekuLondon. Pane anonzi anzi Betha Maikike Washington anzi let's talk about this guy, is he married or asking for a friend. Nhasi handizvo kurara nchibvutirwa magumbezi. Ndiri mukadzi wangu ari kunyora anonzi Liza angataurwa naye naOlinda panapa. Unorora uchingongorwa magumbezi. Vatambe emushe panapa. Hamusi kunzwa mukadzi wangu arusekerera mumashure. Iwo nyaya dzako dzokuuya nendebvu panapa chisekerera. Ucharambwa nemukadzi. Unorara uchiri wabonyora kunge nini nhasi iwe mani. Alright, saka inini manje kaMandla mangwana ndichakupa inbox ini yekuti invite. Ukasauya Mandla ndausuka pa live ndosvika kuti Mandla haana kuuya. Muchato upi wacho? Uri pamusowani? Aiwa muchato ngauchatwa ini hangu tombonoziti I think Olinda. No, madetsi kawo. Madetsi because iswa mocheta bhuko kane na sugar mami kana chichi zvinodependa te. Ndi sugar mami. Aiwa bhuko. Inonzi kwe Zimtoya wakaita aukauya kuUK Mandla. Vanhu vese vari kukomenta apa. Unovasukuta vese. Ndikwire ndachakwire mazuva ano ndabo ndofa. Aiwa Mandla uregedzewo. Auregedze. Manje kunoko Mandla manje autenge Jameson watese. Kucostco kweruta $15 Jameson. Unobva watengerwa Jameson vachita kukurwira. But ukazita zvinokwana kutorwa picture usina kupfeka manje vakadzi muno have to be careful. Vane data. Trust me, Wong. Let me tell you one thing, Wong. I was offered about 3 tickets no wakadzi weki UK. But before sendauya ndakavarura magugu. Ndikaona kuti ndodzoka rangu ini.
aiwa saka inini to be honest with you, I think at the end of the day ndaona one thing nasi kubva kune zvataurwa naRuss something nachipopai. Vanhu vekuzimbabwe they like vanoda kungoona munhu achisekwa vasinga light headed and what. Vamwe mumacomments vaona vanga kutotora zvinhu personal, but unozaka nhasi Friday yafara. Asiri panapa pasina kunakirwa nenega Mandla nasika aizvafaya. Zvazvinakidza ribonesa. Anenge achiroya kumba kwayo. Aiwa kwete kuroya. Ndiye mutopa vanhu zvokuroyesa. Kana maprofita ari kunyepera vanhu ndiko vanoona masina avo ivo. Mwana uchecha magaya. Kwavanotenga masina avo ndokwaona aiwa nhasi zvazvinakidza zvazvifaya. Tambotandara guys. Inini handiunyepera wangu. I want to come to UK, but Ruda kuya pane function inonakidza somewhere where aiwa Mandla une problem wane kuti ukarwa Jameson kangano November tina kuinvite ukati aiwa zvazodai zoti kwauya ndodhakwa ndinvite ndiri sober zoti kwabantu pakaya ku UK antakati Mandla uyo kati ndichazoona ndokureply ndiyenya. No, ndendadhakwa wangu ndendarwa neJameson, but kana ndiri serious ndandiuyeka please you can ndichauya zvangu but tichataura muinbox. Aiwa totaura but pakauya zoti wakanditi aiwa ka1 ndobva disappear. No, I know pane mapromoters akawanda akandibvunza achida kuti chichi but inini wangu kana ndashedzwa pane mukadzi kuZimbabwe andijikisa chinhu kawani kana ndishedza kuZimbabwe zvose zvamunotaura izvo mune mari mukati ndinoramba wangu. I'll turn it down, especially muna December. I don't take any my shows muna December. All my shows are kuZimbabwe ndiko ndioenda. Zimbabwe atomboridze wangu. Anyway, December also it's my month free yose hapana zvandinotora wangu. Aiwa ndizvo but nasitafara kumana. Tafara wangu ngandimboedza vamwe timbonzwa vamwe vakashutwa bhinza. Pane vamwe vari kuti kwanzi ndakashutwa bhinza nataite ndakandisiya ikatimbovanzwa. Aura siripo. Ndakandimboisa mauri ataiteni panapa. Okay, mauri ataiteni muri upi? Guys, pane maybe ndaverenga zvisirizvo, ndaverenga zvisizvo. Kazi aripo yada kumbopinda panapa. Who wants to come in? Kana pasina atambotandara nhasi guys, ndakupedza video ndoenda ngobhawa. Aripo adambopinda ere guys. Ndepiko latoya. Yeah, I won't show you but you need to hule money, no problem yako. Guys, I know because my lawyer offense, ndokudai mose guys. Betha rukupi. Where is Betha? Betha phone yake ayisikuita guys. I wanted to add Betha pa phone but arikona ni laptop. No, I'm a DJ and this musician nini. Ndiri DJ ama konjo usingandizivi wega baby. Atimbo edai usingandizivi. Ndiwa ngatonyenge panapa because vandinoziva nondinyenga. Pandinouya kuUK guys ndikuita mashura zvangu. Ndichauya zvangu kuUK. Not right now but ndichauya zvangu. Pane zvanombogadzirisa. Brian ndakuedwa here. Okay, ganimboeda musikana nzinaila. Ya andidena musikana inasi ya ndandiyamirira ndandidena ndakupindura ndamunhu ari wrong. I'm adding the Bronx girls are uchika kupinda guys. Amai. Mandla, usanditi amai, I'm not that old. Okay, Chenge. Yes, Mandla. Ndine two my issues ndikududurira musoro. That's why I'm not showing my face. Ndikuona uchita ngenyanga wadai ngerunyanga. Ndikududurira musoro. So anyway, first things first. Unogara uchiti ndakamaka stana ndakumaka. I actually like his music. Wakamaka. Just to put that out there, anombomaka. Wakamaka. My issues ake. We both know why. No, Mandla. Ina nomaka munhu. Kana ndakamaka munhu, I think you know that. You're fully aware. Number two, nyaya yengoti masalad yei. Ndinongoziva hangu kuti why wakawenga masalad. Andambowavenga ini. Ndongoti masalad. Yeah. Kana kati masalad zvira ndakavenga ini. Unogara wakativenga kuti love yepageto. How do you know kuti masalad ashiri?
How do you know that? Musalada wamboda na indiani wose ma ex ako mumageto. How do you know that? Ndiyo ni You know mgeto. everybody. Ndiyo ni mgeto. No, he's not. He went to private school. Thank you. The fact that private school. muvunze takasvarwa kupi ari paside pako. Apo. Iwe Dioni yakazoenda private school akura. I don't sound like Linda. I know Dion like a book. Just because akazoenda private school akura zvakunzi asi akazvarwa kupi anazvarwa ghetto. No, I'm not sure wrong ghetto. Akazvarwa Avenues Clinic like all of us. Yeah, get away. But anyway, I didn't come here for that. Mbororo riri kupengesa ndere kughetto. Say, and that was another thing I wanted to come here and talk about. Say uchingogara uchitaura nyaya yesize. Ndakadziona. So what? So what? You should ask the I'm talking about something zvandakaona. No, you should ask the women about size because unless they wear women about size, but that has nothing to do with performance. Because he can have a really big dick and not know how to use it. Why do you keep bringing Dion into this? Hajnina Dion. Baby. That is not the question. I just kutaura in general. No. And why do you always talk about size? Because this Indian baby. But you need to let us women comment about size. No, and that's the problem because but oh Mandla, you know, nobody's ever confirmed these allegations. Don't just rush to say comments. Ndiana comment, I've been watching your live. Nothing. Vachakudza size yacho inotakana 3 mira wapedzise mabebi nyaya yako yekuti 36 chimombera kuita mabebi yangu mbore yangu inotakana 3 chigumira nachi mira one venga ma comments I don't think unogona kumeasure uri kutaura 36 cm utaura ruler yeever sharp ye aisi ruler nitori ruler 3.6 watts. Hita. Urugona ma comments. Ndoshana ndoda ngotaura hangu. Ungori hater. No, I'm not even a hater. I'm not a hater at all. Yeah. I do not. I spread love. I don't. Mboro ine 36 cm zidiki kana ti hombi. Musikana aruta kunganiza mboro ine 40 meters kumba kwake. Mboro kumba kwake chiwe. I'm not even talking about that. Why would I measure it? Just because Muruma can 32 centimeters or get away, man. Winner. Don't go deal nezviripo. I'm not even trying to argue na drunk Mandla. I'm I wanted to get my point across, but obviously I don't that drunk Mandla ndiyatenga here Jameson yacho. Ndihezo. Anotogona kutokutengera. Ngawina. So if I were you, I'd musangoti drunk Mandla usina kutenga doro racho. Taurai kwamaswera. Alright, shaipa. Ndangoti nduya hangu ndingotaura zvana ndoda kutaura. I want to think akodoro ndokuda baby. Ndokuda ngemusikana panext door. Ndosha unongondidira chete izvozvozvo. Iwe chenga ndokunyepa. Wakada na buru wangu, you're supposed to be mine, but ukaenda na buru wangu. Jochule. Yeah, wakandita yekwa Linda kayo. Same thing you did to Linda is the same thing you did to me. Mskana ndakoteka Linda. Yeah, yekudza mkomana or whatever you called Stana and you told Olinda kuti. I mean, you told Stana that Olinda was in the US doing stuff with another guy. Yekostana anamboti nema kana tichokwadi but Stana ndakamufonera of course but mufeso wako akaunyepera
Inini manje ndinepera ndiripo. Wanga uripo chitaura? Kandakakunzwa. Saka mufeso wako ndiane problem yemakuwazvi. Pamwe wakazviita. Iwewe ndiwe une makuwa. Muite pafoni mundibvunzeko zvino ndinotaura chokwadi. Aposve ndosaka ndafona haadi kuti ndiuye palive. No, isa nditaure chokwadi ndomboramba kutaura chokwadi rini. Ngaise. Unoramba, especially kana usati wamwira Jameson yako unoramba. Handisi kuramba iko zvino. Chiisa iko zvino ndinotaura naye. Aposve. Wati kana especially kana tsati ndamwira Jameson. Kana usati wadhakwa utaure. Kana ndiri soba ndinonyara ndibvunzei ndakadhakwa. Even oli ndakadzoka ndakubvunza nyaya yake ndakadhakwa iko zvino. Ndinotaura chokwadi. Kuti sei ndakataura izvozvo. Handityi kutaura chokwadi. Chokwadi chingori hazvisisina hazvo basa zvaane 4 years. No, zvine 4 years but zvaka zvine chokwadi mukati kwanzwa ndichitaura ini handitaure nhema. Ndakati ndiudze zvandakataura nditaure kana ndichiri kuremember. Ndakati chii? I don't remember. It was 4 years ago. But it's okay. Kana usingaremember chokwadi. No, but I forgave you anyway, man. Neno ndakakuregerera pachokwadi dzandakataura. Anombokutadzirei unogondiregerera ndakambokutadzirei. So iwe undiregerera chii ndisina kutadzawo? Handina kutadza ini. Okay. Tombot. Wakanditadzira though, but it's okay. Iwe if I got a girlfriend dangu kahula iwewe. Siyana nini. Alright, I'm going to continue. Nyanga kunetsese mumba iri kandinyarare. Wakabiwa kwandiri iwe. Wafunga kuti amai Gumbo iwe. No thanks. No, I think I'm good. Musikana uyu guys, I wish I could tell you nyaya yeroom. Musikana uyu kandi. Steke Mandla, chienda, bye bye. Ndataura zvona ndoda kutaura. Nomrovodza nyaya yeroom. Can I tell them nyaya yeroom? Sure. But don't mention anything else. Don't mention names. Oribo, gimai mukudza nyaya yeroom. Can I say nyaya yeroom uripo sati waenda iwe? No. Guys, mani mukudza. Musikana uyu ka. Ndaitaura. Bye. Muruwana musikana ngachitaura zvake. I know you guys are saying she's boring, but musikana uyu ka. Hawanzobhuwa mabhuiro yaya. Atataura danana nemuface wangu musikana uyu. Ndaitaura everyday naye paWhatsApp. Chingotaura nepiko baby uribori chichi. Nyaya dzangu dzechihule. Ndakecha. Ndaenda inini kunokecha, ndaenda nita zvinhu zvangu. Ndadzoka ndadhakwa hure ranga ndakecha randitiza ndakumufonera. Ndikati hello, ndepiko baby? Hello, ndikati uri murumu chii? Saka ndiri murumu 322. Ina ndiri murumu 324. Ndikati ko baby unani? Zvikanzi iwe mani ndawatomuregedza zvokundifonera ndiri kutosvikwa zvangu ini. Ndati handivi ndakakangana muromo wawo iwe nanhasi. Kwanzi mani ndaregedza kundifonera ndiri kutosvikwa zvangu inini. Sure, you can imagine. Apa ndafunga kuti ndakecha. Apa rume yake yanga iri opposite yangu takatarisana zo sure. Munhu achishudwa beans. Achishudwa beans. Aiwa musikana yuka rikandinyarare zvangu nyaya yerume. But let me add somebody else. Kondiani mwari next. Who wants to be next, guys? Ndiani ko adata next umwe. Ndio mukomu ada kupinda, guys. Ed Brian. Kwanza pana ngoti Ed Brian. Brian uda kuidwa here. Okay, I need the Brian. Usana shanimba usana. Kanendo bawa zvangu. Okay, I'm adding Brian right now. After Brian, I'm adding somebody else. Brian has kununga phone. Brian, I'm counting 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Brian has kupinda. Let me add somebody. Guys, pano mnada kupinda here, guys. Kanada kupinda, just say add me. Tsungo tandara zvedu tichihumana nasi. Ndani kwada kupinda, guys. Yo. Mafoni nyo hachashandi. Brian ndazama kueda anonunga phone. Charity Story. Your phone network yake kadhakongo. I'm removing Charity Story. Tony, I'm adding Brian. Kana phone yako saka I'm adding. Debi yako Brian.
Chezara. Mkwasha. Wacha Makadi baba. Ulisema Makadi baba. mkwasha ngari uri. Aiwa ndekuno baba. Miriri sei. Miriri right yakarara. Ndevu dziri sei. Ndebvu dziri right mkwasha wangu. Rasta dziri sei. Marasta ri right mkwasha wangu. Aiwa Jameson iripo tinozvitenda tinozvikudza. Tinozvikudza. Ndafara makapshara nemkwasha wangu apa earlier on. Mkwasha wangu kauya. Upi? Baba wangu waripo apa Muringani vanga vakapfeka red vaya. Oh, William. Mkwasha. Mkwasha wako anomira pachokwadi. Mkwasha wako anomira pachokwadi. Nomuna mkwasha wako. Munhu nguwa haite munhu ari boma nje. Aiwa ndamuona mkwasha. Ndiyakatunzira kazodwa kapaya. Makanga mwe. Kairi. Ndo zvakataura. Koza aida kundipa matiketsi mara, I remember, but haana kuofa matiketsi ekuflya reyara. Aiwa imimi mamutida kuya kuno kunoite chiko kuno. Ila handidi kukuonai kuno kuno. Muda kuya kuno kuzoite kuno. Ndazosvira vakadzi vako. Aiwa gareiko imimi makaramba ndiyozona Loveness kuAmerica mukaudza Trump kuti mukomana akati akauya uko asapinde visa vandanyimwa. Saka chigara ikoko. Ndogara kuno. Wakatukisa Loveness nema ex girlfriend yako panapa. Kodeti mabudi pa live kana achikudemba anhu munhu andisawo kugroup revakadzi rimwe unonzi chiko group rimwe randaiswa hameno anchaziva changwa nyaya yanga iripo topic yanga iripo shamwari yemagimbasi shamwari inibva ndapindo mutopic iyoyo yangu yekuda malive iyo iwe vanhu havakuita basa rokuya kuinbox wangu vakundiharasa inangopawo my peace of mind ikati dada nerudzi rwenyu zvokuenda kumachangano kusiyana inazvo hakuna chiri ikoko baba namai ako muzimba iwo wasoda kutaura kuti I don't do it zimba ndakati koida vakomana nomushaisira rudzi rwenyu pasi. Hello, Mona Lisa Granger Spanda. Ndataka kuatakwa shamwari ndikati I don't do this kana kuti aiwa ndapawo my peace of mind ende munopedzera nanyaya inangoiswawo not people they always go for the weak link wangu inandi kunza inuka yako inbox kwangu nozvishora wangu aiwa vese ndazvaisa mugwara manje handavataurira chokwadi vazozimara kuti yes boss asi nendawadza mafix bva ndavakandira mavhidhiyo acho vanga vasingadi kuona acho ndabva ndavati iwe bva wasaina pinda murelationship yako ine prenup agreement tozati kana waendako ndizvozvo bva ndamisira vhidhiyo mavhidhiyo chaari very graphic handimbode kukuratidza ichazvezvo anzi waona kupi ndikati zvauchanoitwa izvozvo wotonditenda ndakusevha aiwa ndochokwadi wangu but ini nhasi ndakazvichilira shamwani chimbomadoro ndiri ndakachila but pamberi nokusapota manajimba anongokwira vasikana vedu vacho vasiya oneko zvino kandinyarare nyaya yavo yekukwira munhu wedu umwe yandakati that you don't like that you want it is an open discussion, right? But inozoenda personal vanhu vakupinda ma-inboxes zekuti like wanga uchida kuedza kuti ichivaipa munhu omupindura obva anodaidzwa vamwe anebvaita kunge virus. You know what I mean? It's 236 people watching and unyepera kana vari panapa about 200 vakakwigwa nemanaija about 45 ndovoga vari innocent saka hatiwi nenyaya yacho wangu 200 And I thought, no, I was just giving my facts as it is, right? To only mutanzi zonyara. Mandla ndekuti my warning signs are there for a reason. Ukapa vanhu kuti chi I one way traffic yauri kupinda muna kanobondero inenge yako akenda nyebereded. But anyway, makanakidzwa iri kuAfrica mamuri. Zvazvipindirike zvimwe hazvibvunzwe. Kwamakatambira uJobek kuya kuenda ndango kuchikira kuti kodhadhinlo kwavakutambira uko akomana. Amuna kusiya mhuri here ikoko. Kondomu ndinopfeka zvangu handikwire nyoro ini zvangu kondomu ndinopfeka. It's funny kuti munhu ari kuramba angry faces. I can see you. Next time you press that, I'll just tell people who you are and I'm about to block you. Facebook mazuva, but these people are so stupid kuti akafunga kuti abaya angry face we won't know kuti ndiani. I can see who you are, but ndakuregerera wangu. Mira tikublokere munhu abaya angry face. Ndipe 1 second. Mira abaya futi. Mira. Please, can you press that angry face one more time? Okay. Yeah. Valanchoncho. Yebo. Arikuramba achiuya shamwari apa kutoda madzibaba panapa. Iwe. No, arikuuya mira wadaro wangu. Pane zvandakamira.
maangry face acho pane musikanonzi msazoya kuinbox kwangu murikublokesa mega latoya chimbomira kubaya angry face not latoya chimbomira kubaya mahappy faces mira asi chenge mwanzere no uyu pane musikana mira ndikuzati ndiani but mira anga achikonfizika latoya chimbomira kubaya mahappy faces mira pane musikana ari kubaya mahappy face anonzi latoya ndiye ari kumukanganisa bata munhu because mapictures avo ari kuda ari two taura zvako brian taura I don't understand. Kana uchingo wauya pa live yo. Andikuya kuzotandara, why do you throw my angry faces? Unozvaka ndo inonzi antisocial behavior yo. Munhu yaafuka ndichataura zita rake ndomubloka ndakanyarara wangu. Ne vari kunyora kuti tseke Brian anoda kublokwa futi yo. Hapana manotuka muzukuru wapresident pana. No, zvanga zvitange ko kamera chena mwedu latoya ribo aiwa latoya mwedu mugenga ndo Sky TV no latoya mwedu but pane munhu angamba Sky TV ka kanoshanda Sky TV ka ngatokada ka journalist tokada pana ba jamba to maingri faces sewa zvodaro wangu handino zati kana ino show up anobaya papa ine vakutuya chamwari vakuita mawere chamwari vakuita nanzi mawere they are doing mawere ini handisi Mandla anokubloka ini ndinokutumira imheni siyana ine zvekukanda maingri face iyi ndinobva ndakotumira kahwani baba basa ndinoti sometimes vanobaya maingri faces that some people are very lonely in life akutamba hangu mazofunga no nachi some people are ngodo love wangu they are very lonely they are very miserable avana muface anowakwirawo kana kuti chi vanhu vari kungodawo help in life I understand wangu I understand where they're coming from munhu asina love munhu asina munhu anomuda wangu because you cannot just be by yourself uchiona munhu achinakirwa and then you wonder why you ask yourself kuti vanhu vanonakirwa neavo munhu angori nelife iri miserable arofunga kuti munhu usachata miserable this person can be related to Donald Trump even ane toxic anger syndrome havana nyaya no ane anger syndrome yeah iri serious sokuti this person the only place she finds happiness kana chibaya angry faces vanhu vachitaura nezvake kuti finally somebody gives attention to me waizio ene vaya vanozotora mascreenshot kana wapedza kutaura naMandla vaivozona wakuya kuinbox kwako nekuwhatsapp kuti wanga uchiti chinda kuona hapana kana yes kana good morning uri kunzwa anongana kukota kukanda mascreenshot ivo vanhu vanondifemba zvekuti no loneliness is a very bad disease wangu for osasina kutuka munhu sha I can love you inini sefriend yako I mean create a fake account try to come to me I'll talk to you on want to tumira my messages I know you're lonely you've been hate before upenyu atikuwabhadharisa kuya pada panditi ukabada kuita entertainment yekuti wakagara pacouch pao wachita takupa about 10 minutes we are talking about you it shows that we care about you wangu tangoramba chikutaura nezvehappy tichirega kutaura nezvako it looks like you don't care we love you sha by my angry faces we understand it means you are here you are listening to us please ukarekera by my angry faces we'll be worried about you we'll think kuti wazviuraya nemabrongo even kana chuma mabrongo ndakazombosangana ndinonga ndomboudza unokati ndeye kuti unoedha munhu pafacebook apanenge akaisa picture yenyoka kana takaisa picture yeshumba akuzoziva face ana mapicture ana wosangana naye mstreet I wish to know this person sha munhu yari lonely sha chinzwa Mandla Mandla hapana munhu anoyaazonkwasha munodena imimi ndakambodena ndiko ndimani kwasvasi ndirichangwani pafacebook unombotamba naMandla sometimes it's a prize ka vanhu vanombaya maangry faces there are people who we talk now every time by Facebook last time pane face wangu anonzi tari iro wazobaya maangry faces ndikakubata zvako but handikwanisa kubata as long ndiri palive nditoziva kuti kubata unokana kuenda pavidhio chinovhiwa kuti abaya malikes ndiani abaya maangry faces ndiani that's when you know kuti ndiani anga akabaya wangu ndo vanhu vainyora matoilet ekuchikoro yachituka zvonyadzisira madziri vanoita izvozvo woziona kuti hazvitwi nemunhu ari normal tanga futi aiwa I think akarepwa munhu akarepwa ari mudiki sha we need to understand these people sha maybe akasvigwa nasekuru wake kana kuti pane maproblems mumupenyu we need to accommodate this kind of people sha
No, when I swear you see I'm on live, you keep calling me. You got to doing a lane, man. Stop saying push it, man. When I swear, TikTok, man. Serena dude. Serena. Tichida kungofara because ndokutoona kwacho ndege ziri kudhura kukwira. No, maybe the Linda, bro. Ngoshandisa Facebook uripo Linda kunyika. Dini, because you keep talking shit about me. Because Linda Dini. Ndiani? Ndilindo? Because Linda, bro. Nalinda or Linda, yeah, because Dini. Oh man. Alright, takutaura chaizvo takutaura chicken shit yacho manja chataura bullshit takutaura chicken shit yacho manja ndozvavari kuda. So initambotandara after you I'm going to sleep 1 hour agone kutamba. Aiwa chirara but nyaya yevana chida ngotaura ndeyekuti musauye kunoku until ndauya ikoko first. Inimi gara ikoko ndinotanga kuuya kuno. Ndotanga kuuya ikoko. Ndinoda da kutengera Mandla ticket ngatanga aona inini first. Ndinotanga ndaenda ikoko uye ozouya kuno. Ndinotanga ndanosurvive. Boss kana makuya kuno kudhadhi ndilo munana sekuru Bob. Muri kunzwa moya na Rutendo. Moya na Betha president Betha moya na Betha. Moya mungore team like a gospel crusade. Zvokuya 1111 at school ini ndinotaka kuenda ikoko. Shamar wana chirara masenya atruka. Anyway, ndara. Kwanza Mandla I need help. Linda mirati mozati Linda ruti chiwangu iribo later. Kawan. Ndokubata. Ibo. Linda, let's talk, baby. What's up? Hey, I not shave assurance. No should I know one nas. Okay, I'm meeting Linda, guys. Iribo. Guys, pardon me, I don't enjoy it before I go. In guys, I love you guys. You guys are very good people. Tambotandara Nasant. I'm drunk. I can't talk about anything else, but I am drunk. Tambotandara Nas. I talking live somewhere else. In Nas Tambotamba name. Linda Rambo go up live Nas. So look there most guys. Tony. Alright guys, tinotamba mangwana ngandimbonorara zvangu ndokuona later ngandirara zvangu. I'll talk to you guys later. Ndeipi ndikupika zveuya urikuika chii? ambaro make chakalaka ndabika sadza ndabika nyama nekabeji. Ndikuuya ngani kumurengo uteka Jameson. Yeah, I got you, man. You know me. Ko ndiani ari pasati pako? No. Awani ule unjani? All right, I'm coming. Let me tell something. Kupi kwacho Spencer. Manja, izvinhu zvisina mahore mukati kauya. Ndekupi weSpencer kwatiri kuenda wangu? I'm down for anything. Urumba kwakwa. Uya udye first watenda ubawa. Orairibo, kandiwe nyangoni. Ndadzakwa ini. Orairibo, kandigeze 2 minutes ndo yako. Hanibona chiri sober nokudrive izvo. Yanongona asikumwa ndiri kuyako. Oh, that's what a nice couple. Oh my god. That's my brother. Mwari ngawandikomberesa comment apa. Mwari kombererai. Mwari komborerai Afrika. Ndanyarara zvangu ini. Iko amene zvawaita wafriza wari 2 hours. But anyway guys, tambotandara kubawa serious. Anyway guys, look there Mosant. I love you guys. Tambotandara nas but ngandimwe. Ko chenge mwedza. Ko ndopi ko chenge watunza sanda ejoy. Chenge wacho ndopi. Chenge ita 10 mi kandu ede. No, chenge ita 10 mi.
Chenge, who's Chenge? I don't know. Because Zwe allowed to share. I'm just curious about Zwe. I'm trying to add Zwe and no phone. So guys, ndiani mwa angada utara before nzandaenda. Echimbonza tsara dachichi. I'm about to go sleep, guys. Pindaga tari watch. Tari house nunga phone, guys. Mani baba zimfeso wangu Widzo. Widzo, you're my last caller. I've tried to have everybody, but ask Ejiga. Baba isa. Widzo, you're last caller to Belenda. Chenge and Dakshawa. There's a Chengi, but Widzo, the Unura wrong. Oh, was it? Sheza Shengi. Widzo, can't Chengi mkazi wangu. Hazi Chengi mkazi wangu. Chenga mukadzi wangu ndine vakadzi vakawanda ndine barika. Unza Chengi mkazi wangu ndine original wife. Mukadzi wechitu ndine vakadzi vakawanda mu UK manje. Anonzi ana ruseka. Aruseka anonzi Liz Muringani. Wachengaenda upi? Anenge ari kutamba kwaStezo. Vanhu vada kutaura naChengi aminoroti why? Aiwa Chenga anonyara manje. Apinde muvidhio anonyara. Ndinonyara mkwasha. Aiwa Ndinonyara mkwasha. Mira ndinyore comment uende mutsvage zita rake. Cheng ushu. Jama ndinandinyepa wangu. After you had the last call ndakuenda wangu ndamboenda bha wangu. Aiwa anoiri boy what? I was here from 1 p.m. sha. No, you understand sha. I was here from 1 p.m. Waneta. Uona uyo mukadzi wangu ari mashuru number 1. Let me talk to her, please. No, excuse me. Hey, excuse me. Hey, how you doing? I'm good, thank you. God damn it, she looks so beautiful. Ai, baba man. Chibomira kandi best wife musoro. Mira kandi your first wife musoro kandi chibomira. I will have Chibomira kandi. William. Anonzi Jane Marufa. Pick up your William. Marufa. Yes. William. No. Oh. Yeah. Excuse me. Hey. Mandla. Hello. Baby. Magadini kwambwe. Right. What's up with the ring on there? Yeah? Ring on there. Ring Ruby. Yeah. I'm married, girl. Can I be a side nigga? Yeah? Can I be a side nigga? To my side, nigga. Mm-hmm. Yeah? Let the side nigga go, baby. Yeah? Let the side nigga go, can. Nay, I was going to do it. Hey, I got one this. Udata side nigga. I'm coming to America. Let the side nigga. Ndukuya. What about if I come to you? Yeah? We are in you. Ndukuya next week. Yeah? Oh, I love your smile. Thanks. I will see me though. You might be taking the go, but you have a very beautiful smile. What about attention yangu? Attention yangu bado zokumanya. Ugati pfeka hembe ndinopfeka kwa zvino baby. Chenda nopfeka hembe. Not kwa zvino but ndozopfeka hembe zvangu but not like now. Oh God. I love your lips. You got beautiful lips. Yui, Mandla, okoyo. Okoyo nani? Will. We up in the pub. Taura nini yo? Eh? Taura nini? What
wadhakwa Mandla. Ndadhakwa zvangu. Kudhakwa ndakadhakwa zvangu but iyo isimbi iyo. Iyo ibhebhi rakanaka iro ndakadhakwa zvangu but mukadzi akanaka we. Pick up yourself, Mandla. Uyu kani. Uyu watorereko foni wangu. Aiwa but manje inini ndindega munhu anokwanisa kuclaima ndine barika rotozikanwa mingani. Handiri kunyepere ndinaro barika iri. Sikana wako ane chikwereti changu. Uyu angachitaura naye. Ukapedza life yako ena undongera chinge mwanza wona. Wona undongera aiwa ini ndine majamu isi. No, ini asida chenge manzwa. Uyu wandataura naye uyu ane chikwereti changu musikana. Akandivhara bhegi rangu. Anonzanisa rake paFacebook. I need to Google it. Because akandivhara bhegi rangu rakasimba paFacebook. Anonzi Liz Muringani. Liz Muringani. How do you spell that Muringani? Can you type it, Panabas? Can you type it by comments? Guys, whoever knows how to spell Mashona ways, guys, kana manzo zitanoze Liz Muringani. Can you not a screenshot, guys? Can you type that name? You know, tarsa comment yangu ya wapine. Same name you and you same. Uyanzi mwedza ka uyu watichenge mwedza ka. Aiwa but ubanji second wife ka apiwa sene ndosungwa mu UK. Sasa sene meke nuzani. Inonzi Muringani but uyu mukadzi wechitu. Oh, Muringani. Okay. I think but uyu mukadzi wechitu manje. Okay, Muringani. Shorai ndikunyepera. I could have loved you, but ndiyo wakaregira. Ndiri dofo ukuzi ndatazabata zita. Mata yako chenge. Wosaka uchishota mboro kumba kwako. Hello, baby. Hello, baby. Baby. Ndakona iwewe man, ndakona magaro face man. Hey, iwe. Liz. Yes, boss. Okay, ndakuenda mukadzi wacho achandidewi ndakuenda. Tozotaura zvedu later. Liz aribohwa. Tora Maxine. Let's play Mangwana Maxine now. Let me go out for some drinks song. Yeah? Yeah? I'm about to go out for some drinks. Cheers. I walk one. Yo naela kwanzi ndiri dofu. Madofo tine madepartment edu zvedu. Ini ndingave ndiri ndisi kuenda kuDM. I need to explain myself kune munhu before I go. Let me explain myself kune munhu. Yo naela ndikada kupindira unochema wangu. Ndewasiyana neni na because ndikapindira iwoga hey god damn it. Don't. I said wow. No. I said add Tariro because Abvira Kudara Chiti add me. That's how I'm like add Tariro. How are you doing today? I'm good. Ndepiako. Shay, you're looking so beautiful. Why Tago? That was so adero session kutswaga shane upo. Ndikaenda kumbare swanza upo baby ungari kupinasa. Nandukusaningdeo. Sanindeo. Jani ngarusanindeo. Ati ndokumba kwedu nandukusaningdeo. Ungachona ndikusanindeo. Nandiri kwa gogo. Kwa gogo. Nchimbotamba kani magoons. Saka nasana kura baby. Ha? Nasana kura. Aiwa mazana chiure chishoma ndisikunyatsoura hangu kustereki. Ulipeka condom baby. Ndosaka ndati mazano handisi kunyatsoura hangu kustereki saka no need futi makondom akudhura. Samazano ndangovhara hangu makumbo acho. Tozovhura kana makondom are on sale. Yeah. No, that's so washa. Apa my lips are out and enjoy gasha. Can you stop licking your lips, Mandla? Oh my god, don't do that. Look at you, like biting them and shit. Nay, Mandla. Stop. Apa, don't think I shit us. I didn't even see that till now, you know. No, don't play with your nipple because that's just that's game over. No.
I am playing with my neighbors. I can show you the anaconda though. You want to see? Oh yeah. So what you playing with? Chest hairs? You want to see, baby? Oh my God, close your... Oh God. What are you like? Seriously. You're a liability, you. Kunga skuda. Aiwa. Mazano ndiri pabreak handitomboda. Mazano ndiri kutsanya ndiri pamunamato. Pamunamato. I'm fast. Saka vanhu vakati tinokuisa kure nemunamato sha. Aiwa. Kana inini like ndiri kutoya palife panapa because I think kuda kubetserwa saka ndiri kutokuinvolva mumutsanyo wangu nemunamato yangu. Don't worry, ndichakuponesa, ndichapona. It's okay, baby. You can ponyasa me too after I ponyasa you too. Oh, fuck it out. What are you like, man? Baby, ungochiura you. Uni love bite kabana. I don't have a love bite. It's probably red marks. I don't do love bites from who? Guys, Muriona love. My marks, probably my... Listen, my skin goes red. My skin goes red quite easily, so I probably just like, I don't know, scrape myself or something, but nah. Chule, baby. Alright, ndashishinwa. Alright, Mandla, ndashishinwa urobata inazopinda. Saka ndakura technically because uraina basa china kurowa. Machwera uraina basa bvuma. Yakonda kuramba chule chako. Bvuma. Ana ndakapfeka hangu scarf, but kune mavampire but handinazomutayise unoziya. Saka handisati ndaura hangu because urauna basa. Phone ikadzima kai. I'll age you, but I won't go over 30 minutes now. Phone yangu ikangodzima. You're my first guest, but after that, I'll age you just for 30 minutes. Just 3 minutes, yeah? 3. No. Right now, I think I have I have like 2 minutes left. So you can go kata yoga and nabasa. I'll age you, and then you're going to be the first person I'm going to aid. After that, ndakunorara tairo nambo eda utsakari live. Chimomira kara live ngeure. No, I aged you 3 times. Ndakueda. Aungatsamwe. But baby, I love your accent kana uchara neshona. I'll fake shona. But kana uchara chirungu London antakunzwe. Do you know what it is? It's like I've got a lot of people saying about her accent and whatnot. Listen, yeah, I came over here when I was 15. I've been here nearly 19 years, yeah. But I'm not trying to be salad. I'm not trying to be anything. I'm not. I'm not here trying to be anything. When I speak in English naturally, I speak how I speak, yeah. And then the guy didn't tell the Shona. Baby. Wasar 50 seconds. You're going to be my first guest for 30 minutes, and then